Madairis, Shikaipano. Shikaipano, Madairis, Shikaipano, Shikaipano, Shikaipano. Shikaipano, Shikaipano, guys, Shikaipano. Mamukasei, Mamukasei. Mamukasei, guys, is zvimwe zvinhu zvoda kuti tipore tichiadresa tega guys. Zvimwe zvoda kuti tipore tichiadresa tega guys, zvimwe zvinhu. Nokuti munotiomesera. I hope mamukabo handiti. Chekutanga regai nitenge nekutaura kuti gogo ndakavabata. Gogo ndakavabata, gogo kache ndakavabata chekutanga. Gogo kache ndakavabata nesuro manheru. Ndakaramba ndichitsvaga namba dzavo. Ndakaramba ndichitsvaga namba dzavo kusvikira ndazodziwana through one of hama dzavo. Muzama kufollowa mukutsvaga masene makafanana nekudididi. Kusvika ndawana hama yavo. Saka ndapuwa namba. Ndobva ndavabata. Handitika ndavabata ndikataura navo. Gogo futi. Zvinhu zvagogo kumana. Saka ndichataura pachikuru handiti. Ndichataura pachikuru handitika in case of pane Nyaya hanomusa vakateerera. Nyaya mondibatisisa madhayari makangwara handitika. Makati ngwarei madhayari handiti makangwara. Mondibata. Ndichataura pachikuru mondibatisisa handiti. Right, saka ndakataura nagogo nezuro. Ndataura nagogo handitika ndikandingoti muchine ripi. Kuitira vanozosvika later vaya pamwe tongoti ndive kusaidi kwachona handiti. Saka ndakataura nagogo muchine ripi nesuro. Gogo muchine ripi wofuti zvinhu zvacho hazvisinyatsoundibudirawo pachena. Gogo muchine ripi. Gogo muchine ripi ndakutaura kuti takaonawo Nyaya yakadai mukufamba chichi. Saka isusu vose suwo takazvimirira kuti madhairis tida kuti tikubatsirei, tida kunzwa. Vakabva vajamba vakati Nyaya yaifanira kutotaurwa iri kutonetsa. Nyaya yatonetsa iyoyi mufunge. Ndakanga ndavaudza vanhu vaya ukuko kuti vasaindisa kubhuku remeso Nyaya ishi. Hanomaona. Saka iri kutonetsa ndikati okay, iri kunetsa Nyaya iyi. Zvikanzi gogo vachinja manje muchine ripi. Zvikanzi kozi Nyaya yakaitika kudhara. Ndikokwa. Zvikai Nyaya yakaitika kudhara iyi. Ndikati gogo kudhara imimi hamuna kutaura kuti Nyaya yakaitika kudhara. Makanga muchinatsana Nyaya kunge Nyaya iri kuitika izvozvi. Zviri kufamba sekusvikira ndazopiwa mifananidzo yenyu neumwe munhu muri kuJoni. Saka zvakatinetsa zvamakanga muchitaura zviya nezvamifananidzo ndakaona. Indadoti regai ndikutsvakei ndinyatsokusa kuti gogo zviri kumbonyatsokufamba sei, chii chiri kuitika. Unoona. Zvikanzi Nyaya yakaitika kudhara. Gurupu riya kwandakadamwa inyaya dzemadzimai anosheya nyaya dzavo dzinenge dzavanenge vakambosangana nadzo muupenyu. Saka indaisheyawo Nyaya yangu yandakambosangana nayo muupenyu kudhara. But mwana akatodzoka, mukuru akatodzoka, tatove right and chichichi ndikati manje gogo. So saka isusu tinokubatsirai sei, tachida kubatsirai guys, but chokwadi chiripo guys ndechekutika isusu takavapromisa kuti tongovabatsira, ngatichingovabatsirai. Zvokuti tichitsvaka zvakawanda katingatokanganisika brain. Handitimaona tingatokanganisika brain. Ngatichingoba imi mukuzwisisa zvandiri kutaura zvandiri kutaura muzvizwisisa nditika ngatichingovabatsirai. Hanomaona. Ngatichingovabatsirai. Ndikati saka inini kuti ndiudze vanhu kuti ndavawana zvoda kuti mimuye ndichakufonerai modaira phone. Chikanzi please musachandibvunza nezvenyaya iyi pavanhu. Ndikati iwa Nyaya alright atichakubvunzi nezvenyaya. Vanhu vandangomeka sure kuti ndimere. Andika vanhu vandangomeka sure kuti ndimere. Saka imi ndizokuudzai masikati ndokufonerai ndine vanhu. Handika ndine family yangu yedhairis then vonzwa kuti ndimi zveshuwa. Handika nokuti ini kuti ndizongoenda ndichiti ndavawana. Handimaona isi chida kubatsirai panonetsa. Zvinoda kuti muchiuya muchiti ndini zveshuwa ndiri kwakati kuti vazive kuti ndimi zveshuwawo. Vanhu vabatsire vakasununguka. Handimaona. Because already ndine 10 pounds yakaiswa nemunhu ku PayPal yenyu achitoti ndeyagogo. Handimaona. Saka zvikanzi alright ndinouya simondifonera musabvunza musataura nezvenyaya iya. Tikati aiwa Nyaya takatohwa kudhara hatichadi kutaura nezvenyaya. Saka Nyaya iripo ndekuti guys ndichavafonera masikati. Handitika ndavafonera masikati imi muripo ndichangobayira short life. Handika kana ke 20 minutes so tuchitingovafonera. Hanomaona kuti munzwisise munyatsove sure kuti ndivo. Handiti then kana mave sure then totangira ipapo. Saka meno guys ngatichingobatsirai. Ndimai vakuru handitika ndigogo vakuru takati isusu toda kuvabatsira handiti tikavafonera. Saka ngatichingovabatsirai. Zvekuti what is going on kana chii kana tukudi hazvichina basa izvozvo. Handiti ngatichingovabatsirai. Saka
ndobva ndatovati imi migogo manga muchida kuti mungada kubatsirwa nei. Handikasvika ndine chimbuzi changu chehuku, handitika chitoripo chimbuzi chehuku, saka ndikawana hangu huku ndinobatsirikana nchini. Ndikati nyaya hombe yatinongokubatsirirai ndeyekuti munewo vana vamuri kuti makatora kusocial welfare vamuri kuchengetawo. Isusuwo program nikiri peji redu tinonyanya kubatsirawo vanhu vanenge vari less unfortunate vakafana nezvozvo. Saka the fact yekuti makatorawo vamwe mukabatsirawo mukagara navo musinawo chauviri, handitika muzvochera kuti stidi tikubatsirei. Animaona tikubatsirei zanimaona. Saka ndonyaya iripo guys, toita isusuka. I think ngatichitai kuti tiwati, handizivi kuti muchashambisa sei, handisi tozodiscussa maskati, maybe tozodiscussa musoro pamwe chitola kuti tovabatsira sei. Ngativabatsirei guys, ngativabatsirei sevanhu vangwadi vanga vataura kuti tovabatsira, tisazoita kunge taitsvaka nyaya dzavanga namiedzo plus munhu mukuru. Handitiona vanokudawo takatoona vane macrash, handi makaona kuti mukaenda kupeji rekumandara uko vanotori nemacrash, handimaona. Saka semunhu ane macrash kudaro, munhu wekuti maybe achagoni kuti asunge achidai, handimaona. Ende munongoziva kazhinji kacho chero une vana, handimaona, vana vanenge vari muno mujoni vazhinji vacho mabasa ndiwaya emahouse girl ndiwatinoti hazvina mboipa, hakuna zvinamboipa ngoti vabatsire whatever nyaya idzi dzekumba kwavo hatichinei nadzo, handimaona. Ngatichingovabatsirai. Saka ndizozivi ndichamasikati patichauya guys, imimi tozotaura kuti tovabatsira sei, toita here zvehuku idzi, handimaona. Handifungi kuti huku dzinonyanya zvokuda takawanda pa zvokuti takati dola vanotenga huku kana 50, vakatenga huku dzavo kana 50, handika votangira ipapo vanotosara nechenje kutenga chikafu. Huku handidzongoita ma8 weeks, handika handidzongoita ma8 weeks huku vanenge vototengesa zvavo kudziya, vamwe vachidini, vamwe vachidya, so dzimwe vachidya. So handichazivi guys, handidi kuspeculate, I don't want to speculate kuti nditi vakavhurisigwana nditi vakadii, handina ndizivi, handisi kuziva ipapo. Saka ndiri kutaura zvandisingazivi, handimaona. Handidi kuspeculate because handisi kuziva chokwadi, handizivi, ndozvavakangondudza. I'm just going with what zvavakangotaura izvozvo izvo, handimaona. Saka ndonyaya iripo, handizivi. Inini hangu ndakazvimiririra semunhu ari pamhepo. Imimi comment section munobvumidzwa kutaura zvamunoda mucomment section, munoti hakuna anozombofollowa macomments achiteedza macomments one by one, but inini maje ndiri pakamera kudai, munhu anenge achitoteerera zvandotaura, handimaona. Saka handidi kupisira, handidi kuenda kurong side raanyone. Inini kuside kwangu ndongoti handidi kuspeculate because hapana chandati ndadini, handina mafacts handinawo so far. Zvindingoteerera nezvandadii nezvandaudzwa, handitika nezvandaudzwa nezvandingodi zvandingo. Imi chingosaid this the power of social media. Anything might have happened. The power of social media, anything. Understand that handidi kuspeculate, but anything is possible, handimaona. Anything is possible. Possibility yekuti probably zvakasvika munzeve dzevana, ndakakuudzai ngati hazviiti kuti zvirege kusvika. Kama zvasvika munzeve dzevana vakamhanya kunotiyaye chichi ameno iripo, handimaona. Possibility wo yekuti possibilities ziripo but guys, all possibilities are there, handimaona. So all possibilities are there, ma possibilities aripo ose. Saka imi musana wakati ngwarei hatichazvitsvaki, handimaona. But kune vakateerera, handitika vakateerera, vana vakateerera. Hatisi vanhu vakanyanya kupusa zvekudaro hedu, tiri madiaries asi hatina kunyanya kupusa zvekudaro, hatina kuvata hope dzekudaro. Techitoziva hedu inenge ichitambika, gogo tiri kuzovabatsira isati sikurega, but inenge ichitambika tokuzivai. Saka vana dzikamai sometimes, handimaona. Dzikamai, musamirira kuti zvinhu zviende kumasocial media. Social media iyi go destroy you if you are not strong, handimaona. Musamirira kuti zvinhu zviende kumasocial media kuti muzoda kugadzirisa zvinhu kudzimba dzenyu, and be in the right books nevabereki venyu. I know kuti kune vabereki vamwe vari toxic, handiti tozviziva, but sometimes it's okay kungoita step aside without accusing mai vako nekutaura zvakawanda nekudididi, hani munoona. It's okay as well, hani machona. Saka ndo nyaya ingori padada ndikudzei. Number 2, nyaya imwe yandanyanya kuundira pano vedu makundinyanyira vasikana, mavakundinyanyira madiaries please. Every day handingamutswi nema-phone calls kana kuswerera ma-calls anenge achimonifonera kuti kwaita next door yangu yazogwara, havana rubatsiro roda kubatsigwa. Vedweka ini makundiomesera, ndikataura kuti hatikwanisi kubatsira. Handizivi zvamunofamba muchitaura kwamunenge muriko, nokuti muchaona mumwe munhu achibatsigwa panapa, mozofamba musina kuti isu vakaramba kutibatsira, takaona achibatsira mwasi, isu vakaramba kutibatsira. Handitika veduwe ndataura zvepano please, tinzwisiseiwo. Handitika we cannot afford to help the whole Zimbabwe. Veduwe hatikwanisi kuhelpa Zimbabwe yose. Handiti takati charity begins at home, tiri kumbotanga imo muno mukati munomu mumadiaries edu,
anditi tikumbotanga pachedu anditika tikumbotanga pachedu mukundiomesera vediwe andizoti yamosha here makundiomesera anditi ndotoona kuti mumwe munhu mapindiro akutonditaka akutondipindira zvototi ndaramba kumubatsira animaona handisi kuda. It's not right vediwe anditi it's not right. Ina ndina mari ende ndichingobvisa mumwe mangu ndiri 1 anditi handina sendera ndobvisa ndiri 1 ndine vamwe vanhu vane mafamilies ava nedzimba dzavo hatina organization anditi hatina organization inopota ichitidurira bhegi inotipa mari kupera kwemwedzi kuti oi mari iyi batsirai mazimbabwenzi hatina. Pakaita problem yatinenge tati problem inga ndinouya pano wanchiti vediwe ane 5 cents ngaabvise of which majority vanhu vari panapa vasati atombobvisirawo mumwe munhu kana chini havana chakambobvisirawo kana mumwe munhu kana 50 rand zvayo havana asi vanhu vedu tozati vanhu vedu havana vanenge vachida tobvisirwawo anditi saka ndizozoti ndinenge ndichizoiwana kupi mari yacho yekuti tambe chingobatsira vanhu vese muno muSouth Africa munomu vediwe munhu akauya kuSouth Africa ukauya kuSouth Africa ngainitaura rangu nezvevamwe vakanga vachinifonera makauya moga South Africa kunoku zvakanaka handitika zvinhu zvaikufambira muno South Africa munomu kana zvinhu zvaakunetsa vediwe vadikani bhazi richakachipa pindai mubhazi mudzokere kumba tengesai something muende kumba anditi musangomirira kuti mungorarama nekuitwa mahand outs vediwe kungorarama nekungopiwa daily muchingopiwa tengesa TV iri mumba yakona kuti ndoda kutakura TV nekumusha asi ndatengwa tiketi nevanhu. It doesn't make sense kwandiri guys. Aminoti munozvionawo sei? Aminoti munozvionawo sei? Unoda kutakura TV kuti nekumba but unotengwa tiketi nani Bebe ngati mzura newo tsitsi anditi madiaries ayana nemhuri dzavo ndati muiterere mutererese soko risvike rifambe riende andaneta ini guys truly speaking ndane anchazindusana ngura nchikudi anchazivi ndikazoona mamwe ma message ndikasazovhura ndikasazomaverenga konzi vakaiginwa message zedu because message dzenyu ndidzodzo same message anomaona message dzenyu ndidzodzo toda kubatsirwawo da kuenda kumba da kudzokera kumusha handitika nezvinhu zvangu anditi takati mazuva aya panga pachidhuzila achipisa tikati unganai vanhu mite 75 tishokere bhazi muende kumba makaramba kusvika 75 ndikunyeba here makaramba kusvika namba ye75 handi tikaita vanhu 26 tikapesa tati ngatisane neproject yacho because taiziva tisusu kuita madhiri nevanhu vebhazi hanomaona takasiyana nazvo tikati vanhu havasi kuda kuenda kumusha doda kugara muno avo handitika zvedhudhuzile izvo havanei nazvo tikasiyana neproject yakuchina project yekuti ndatingaindisika vanhu 25 kumba nebhazi kuti takupenga kana ndimiwo toperezwa mari yebhazi 75 people nipane vanhu 25 chitoda kuenda kumba kana nemi doesn't make sense handi munoona hazvimake sense andimaona vedwe tokumbura kuti musatifananidza musatikombeye please kana tiri padiaries ngatitezve padiaries asikana zvokuti mune ndokudisrespect ane ndichitaurai andi tiri kutaura zvepasi SIS MELLY diaries mune mutaura nanzi kwatetilda vanozodai hatisi kwatetilda vasikana tiri pasi SIS MELLY diaries zvekwatetilda vane mushandiro wavanoita kwatetilda uko isu tine mushandiro watinoita pano chimbosiyai kumbopinza mamwe mazita evamwe vanhu vanoita maprojects avo kwavanoenda ingawani kana muri kwandikuonei muchiti kwasi SIS MELLY tinozodai. I don't see you saying kwasi SIS MELLY vaya tinozodai vanozodai handitika but pano ndipo pamakadherera kuti munoya muchitaura nyaya dzekune dzemazita evamwe vanhu kupani papeji musadaro guys. It's not right ngatiregei kudaro tikatingotaura nyaya yedu atiri kungotaura pano chete tisu pano papa tisinoronga pano toita sei nenyaya kana vanhu vakati ngatindirembere neproject tondirambere neproject zvokuti kombe yatanzi tetetulda vakazodai zvikazo apasi patetetulda pano ndepasi SIS MELLY diaries. And Tetetulda has got her own way of running her own page. And it vane nikikiri yekurana page ravo kwavanenge vari. And isu tinoranawo page yedu mundarandiro wachinoitawo pano. Inga kana tiri kwaTetetulda tinenge takatichitawo zvokwaTetetulda inga wani. Makambona chipawo mareference ekwedu tisu kwedu tinozodai. Atidaro. Aiwa seat belt ndinaro tapiwa nashe yakafa sensor kune rimwe side saka ndikangoisa chero headphones inongosensa. Andiona kutoti munhu ndatosvika ndakatopaka ini anomaona saka ngatiite izvo zveduye munhu ngaaende munhu kana waona zvinhu zvakunetsa paSouth Africa tengesa chinhu chako uende kumusha tengesa one of the properties iri mumba uende kumusha handiti serious munhu ndifonera makusenda kuti ndakutomupfudza saka muri zvinhu zvenyu muda kutakura chiimi kuti muende kuZimbabwe kwanzi ndine TV yangu ndine fridge ndine TV ndine fridge ndembed uri kuda tikutengere tiketi isusu
Animaona ndikutengere ticket isusu rekuti unitakure mbedha wako nefridge yako neTV. Come on guys, kana ndimiwo guys, kana ndimiwo guys, kana ndimiwo. Hakana ndimiwo vediwe. Tabi angavuma havumi tengesa iTV kwe ndigoya sishiwa ndigoti neMsouth Africa muno apa munhu yasi munhu weduka ndikutaura munhu ari kuti ndaraigwa zvakaoma ndaraigwa nomwe munhu kwanzinda SIS MELLY saka ndapiwa namba dzenyu handi wapiwa namba dzangu handitondizivi saka imimi mati mukatengesa TV kwe ndigoti makoresa ndaive kuno kundigona sina TV ndigoti ndakanga ndichitei saka kwanga uchite uda kutingwa tiketi nesu aiwa ndatsega ndizvi address vasikana ndakabatikana singaiti mufunge mai vakuru vachindifonera kutaura zvinhu zvakadaro kana ndimiwo ndigoti ndakandichitei kuZimbabwe kunhikikiri ende ndakarwadzwa namai avo nesuro kuramba kutengesa TV yavo chitengesa ifiriji kuramba kutengesa firiji yavo. Ndikati mama honai isusu hatisi kukwanisa kuti tikubatsirei imimi kana muchida ndamusa zveshuwa tengesai one of your things muende kumusha tengesai kana musingati neTV yenyu nechitengesai machira nezvinhu zvemukicheni nechitofu nechichima renyu kwane muende kumboko. Aiwa ndabatikana ndikunyepa bva kwaitawo mwanzvadzi vanifonera mbva kwaitawo mwanzvadzi vanifonera kuseni kuno kumanje vanogona kuvatori palive hanzvadzi vacho zvikanzi SIS MELLY pane munebha wangu ari kugora zvekuti saka mwana wake ari kuita grade ane 5 years arifanwa kuti aende kuchikoro kwanzi vari kuFreedom Park ameno kwanzi saka anofanwa kuti aende kuchikoro 5 years ndobva ndati saka muri kumuindisa here kuchikoro kwachona zvikanzi ndisaka ndatoya kwamuri SIS MELLY because hatina mari yachona munebha wedu ari kugwara atone 2 years ndikati muri kuda kumuindisa kuchikoro mwana uyu ane 5 years oenda kuchikoro nditi muchange muchapa chikafu here mai ari kugwara ava nevana vavo nemwana wavo muchange muchabhadhara rendi noti matadzera makunza mwana wachikoro kaimi hamuna kufunga kuti nekuti mutakure mai amuwanise kumusha handiti vari kurwara muna kutorwara achifamba panoti muvatakure muwanise kumusha muunganze mari kuva munogara kuFreedom Park gogo vaende kumusha muri kutsvaga mari kuti muise mwana wavo kuchikoro muchavapa chikafu muchavapa mari kuenda kliniki muchabhadhara rendi yacho muchatenga zvinenge zvichidiwa. Zvikanzi nokuti yekuenda kumusha takamboitaura vakatiwa havana kwakwanisa kuenda kumusha nekuti havana mari yebhasi. Ndikati imimi chiunganidzaiwo bhazi 1.5 kwamunogara chiningirai chiunganidzaiwo mari muvakwidze mubhazi vaende kumba hanti mati neighbor yenyu isati tombovazivi vamwe chivakwidzai mubhazi vaende kumba mai ava. Zvikanzi kwai vanoti handina kwekusvikira. Ndikati vakavana kwekusvikira vakambobvepi zvikanzi mai ava vanoti hama dzavo dziri kubhuruwayo ndokwadziri. Ndikati ngakuudzei pane hama dzavo. Zvikanzi vari kuti kwanzi havachina manambasi avo. Ndikati kwai vaive nemurume wacho akatiza here akaenda kuCape Town kwai ndokwaari saka murume yanzi ukatomufonera uchitaura nezvemukadzi wake anotobhloka anomaona. Ndikati saka vachienda kumba vanosvikirepi kumba vakambobvepi vanosvikirepi. Zvikanzi vanosvikira kumba kwanga akaroorwa kwomurume wavo akatiza. Ndikati saka zvakafanana fonerai hama dzemurume wavo akatiza uko kana uchitogona kusvikirako moudza kuti ndosisheni iri kuno. Handika vanotumira mari yebhasi $50 kana $100 kuti vakwire anomaona vaende animaona ari kuti ndikupopota wawana kuti ndikupopota naiwe hauzivi voice rangu nanhasi asi uri munyuwani pano nei mesi ndikupopota so kana uchinokandisa ukona soti ndikupopota ini ndoshamisika ndikati musapopote kuti matanga kuziva voice rangu nhasi hereni. Is it the first time that you are hearing this voice? Mambo ndounishe nchiti ngatipo ndikupopota pano mambo ndinzwawo popota kwamunondiudza imimi muri dzinu zada ndisi kupopota ndikutaura ivoice rangu ramatove nemakona muchiziva mari jaira vana mesi muri vanhu vepano kupopota kwamukutaura kwabve pasikana zvimwe zvinhu ndigaingoda kuti munzi vanhu mataura kupopota kupi futi apopota ndiani. I'm just addressing this issue. Handiti ndoshamisa na Sharon mukutobvumira muri vanhu vepano voice rangu amurizivi here amurizivi voice rangu amurizivi matanga kuriona nhasi matanga kurinzwa nhasi voice iri kuti chero ndichitoseka rine mutsindo chero ndichitoimba munonditi SIS MELLY nyararai pane vanhu because rinenge rine mutsindo hamusibi munodaro ndapopotei handisi ndisi kupopota ini ndikuadhisa guys kune vanyuwana changosvika pano ndini ndinoi SIS MELLY handitika ndine voice rangu rakazhangandira iri voice ramasese
anditi ndinenge ndisingapopoti paya ndinenge ndichitotaura anditi akusi kupopota musi wandinopopota madziro anodengenyeka nokuti voice renyika rakatozviipira animaona voice rakatoshata kufanana nemunhu waro rakaipa singaiti voice rangu mufunge kana ndikaimba ndiri kumariro chiti ndikuimbaoni vamwe unowa madharisi chinyerere voice racho risingatoiti ndikati ndiseke kudai rinoita mutsinde kufarira kudai ndikati nditaure kudiri aikona ndofunga rakangonakira pakuparidza guys rakangonakira pakuparidza ndo parakangonakira voice fuchi manje apa don't worry rinenge roparidza manje rinenge roparidza anditika saka ivoice rangu kune vari kuti ndikupopota I am not popotaring anditi this is my voice rijairei guys nandigonotaurira pasini handigonotaurira pasi right saka ndo nyaya iripo vedu we ngatite tichidzorana anditika ngatite tichidzorana vedu we munyaya yekungodi kwai chiregai kuimba ndoda kutopedzisane kuimba panapa kuti unyatsogwisisa kuti voice rakamira sei anomaona saka ndo nyaya ndoda tichibatsirane vedu we saka please imimi madiaries muri kufamba muchipa vanhu nhamba anditika muchiti nhamba idzi fonera SIS MELLY nhamba idzi fonera SIS MELLY vanokubatsirai musadaro please musape vanhu nhamba dzangu kunze uko nokuti vanhu vakauya ndikati hazviti vanoenda vachitsamwa kuti ndabatsirwa alright shero nemunhu wangu ndatoshamisa kuti kushero nemunhu wepano zvafamba sei hanimaona saka please vedu we musape madiaries don't go around muchipa nhamba kwai munobatsirwa kwaSIS MELLY imimi matapedza zvichemo zvenyu here pano makuda tibatsire vanhu vatisingazivi kunze kumaZimbabwe imi dzenyu namutapedza here imi pano hamunawo here vana varikuda kuenda kumaschool fees ekuti munogona toya kuti ndaomegwa ini vedu ndotsvakawo yeschool fees ukabatsirwa pano hamuna musadaro guys musadaro imi guys vari kuomegwa nezvinhu vasiri vepano mukasangana ndiona kuti ndiri kuomegwa kunze kumudze kuti tengesa chinhu inde kumba manzwa vaudze kutengesa chimwe chinhu uinde kumba musavarayire kwandiri mubatsirai vanhu nekwapa advice kuti hona zvinhu zviri kuenda zvichioma muno kana uri kugwara chinda uchafamba handiona chifamba mbijana uchienda kumba uone kusvika kumba pane kuti munhu adzinda akunyatsa kurwara cheko akunyatsa kuta achagoni kana kufamba handimaona ndozvinonetsa Catherine izvozvo ndozvazvinonetsa aiwa takati vanhu vada kudzokera kuzimu panguva only 26 people ndikauya pano ndikataura kuti guys vana havasi kuda kuenda kumusha we are cancelling this project ndikunyemba nemadiaries kana paka kujamba iti pakandijamba madiaries am I lying ndakadzoka pano ndikati vana havasi kuda kunyoresa kuenda kumba mufunge kubva patotanga kuzviannounce dza 2 months tine 26 people ndo vatinavo 26 people saka we are cancelling this program ndakazvitaura pano kimisi ndakazvitaura pano it has been cancelled program inokuti vanhu havana kuda kunyoresa vanhu vakati hatindi shuwa kuta 2 months tine number 26 tikati yesvo vanhu havasi kuda kuenda kumusha hanimaona tikati tisene nazvo tite hedu zvimwe hanimaona kwanzi kuti uite mudiaries unoita sei zvokima kutsanangurira vanhu mucomments section kwai kuti uite mudiaries unofanirwa kufollowa every malive anoitwa pano uchindawo kumahaiti aiwa atisetsa like comment aiwa kuti uite mudiaries anditi pane pachavhurwa andika pane pachavhurwa registration na andiselina ndo treasurer vepano pana treasurer panapa saka pane chemero chaiko zvino vakavhara vakarejesta last year this year pane pachavhura handizi kuti rini kana vawana time vachavhura kana vavhura votonyora panapa tichinda munoregister hakudiwi mari hakuna mari inodiwa animaona unongosimuka woinda nemadetails avanenge vachikumbira vane database ravanaro mulaptop mavo anditika rakatotengwa vane database rakatotengwa ravanaro saka vanenge vachida madetails ako vonokuenter imomo mudatabase ndo zvega zvichidiwa hakuna mari inobviswa then why tiita database iri takaita izvozvizvi zvokuti munhu kana achinge azouya
achiti ndaita problem iyo iye kuti ndagwara ndadanda kumusha atingo zvanona tukuramba ngobatsira munhu wese wese andiselina vanhu tongoti andisina kude munhu auya anonzita rakadai so vanongonopancha duduzile anobva abuda andi kana ari mudatabase voti munhu wedu andika takutodzoka pane kuti vedu veiduduzile pane mumwe wedu aneduduzile panapa arwara saka toda kuti mubatsire aende kumba saka kana tikatitei ma50 rand kana 250 rand 50 rand tikontribute munhu adzokere kumba handi kana kune mumwe wedu arwara ari pakati handika totumira madiaries ari kundisaidhiri ndivapi indai munoona mumwe wedu kana zvanyanya pakanyanya kuipa tosimuka wesusu toinda because uri mumwe wedu uri mudatabase ndokunonzi kuita mudhayari anoona ndokunonzi kuita mudhayari ikoko saka kune vasina kugona kuregister zvakafagwa last year vanhu tichiti register vanhu vakaignora last year vakawanda vakaenda noregister vamwe vakaignora vakazoti zvavharwa vakuona vaya vakaregister vakubatsirwa vakuti nesuwo toda kuregister takavharigwa sati aregister makanga makamboignora handika makanga makamboignora kana uri ghost manje panonetsa atichishande neghost we deal with the details your details chayo ndo tinodila nawo atishande nemaghost animaona saka umwe atanzi kuti uite mudhayari ziva kunge wakati changa mune 5 O levels plus kuti uite mudhayari ziva kunge une magaro animaona kuti uite mudhayari ziva kunge une Burkina Faso yakati kurei kuti uite mudhayari kana usina Burkina Faso please how qualify kuita mudhayari hani muri kunza ndiri kuseka hangu tiri kutamba handitika pana patidanwa nemagaro handitika todanwa asina ndokuti upinde mudatabase vane magaro please pasi penyu panapa ani mashona right ndo nyaya iripo so pane vaya iwo uri kufamba uchiri mutano iko zvino handitika usati wakurwara handitika asiwo zvakangonaka kuti kurarama kusi kwako handika ndekwamwari animaona ndekwamwari asi kana ukangwara chijoinawo funeral policy yako joinawo funeral policy yako yekuti wakana zvikazooma mangwana funeral policy inokucheka munozati 3 months chete funeral policy yako inenge yatomachiwa ukabhadhara ka 3 chete chiro kanzi wafa wabhadhara ka 3 ya vana choice vanotonokuviga vanotokuindisa kuZimbabwe saka rongeka ubhadhare chi ubhadhare funeral policy anditi ubhadhare funeral policy animaona saka ndonyari andiselina vari comment section guys so vari kuzvinzwa imimi ndova motokumbira kuti musowanenge vari free vambotapudza vari kuda kuregister vese ndavaona comment section andiselina varimo animaona chikumbirai comment because ivo ndio vanoziva pavanovhurira nepavanovharira iyo iproject yavo haisi yedu imimi chivakumbirai vari comment section kuti vakuvhurirei kana vari free vokuvhurirai voregister vavanoregister chero vakaregister 10 pazuva it's up to here animaona muchidaro muchida kusvika mapera nokuti kahwani zveshuwa munozova zvingatozvaomerawo no patience unenge uri mudhayari but hausi recognized patience pana vanhu vakawanda ona tiko zvine zvitori 900 handiti ponzi paitika problem patience iwe unoziva tinogara uri pano but isu ndichandogona kumisa zita rako ndorangarira matanonzi patience pana patience vakawanda panapa ndakuita zvokufungira kuti patience upi wacho anoona saka kuti zvingove authentic ka pinda muregister database because remember kune vamwe vanongouya kuzoteerera nyaya kuna vamwe vanongonagwa nenyaya dzepana vanongofambirawo nyaya but vasina intention yekuita chi madiaries we can't force them kuti register animaona we can't force them kuti register saka kuti upinde chi kukana uine funeral policy uri mudairies futi no problem funeral policy toti munhu wese ngaaite funeral policy munhu wese ngaaite funeral policy ndizvatotokurudzirana pano munhu wese ngaaite funeral policy munhu wese ngaaite funeral policy kubhadhara DSTV guys handioni kuti zvine basa retu mbhadhara DSTV mazuva ano ini bhadhara funeral policy nokuti mafirimu aya madrama munoda mafirimu zano muri kumawana paFacebook apa ndo paakasara animaona why they are saying 3 months 6 months 3 months 3 months it's 3 months it's 3 months it's 3 months waiting period handisi yangu kuti ndeipi yako yawakajoina yakakudza izvo 6 months but yatoziva isu vanazorora vama 3 months animaona vanazorora ma 3 months andiselina uyai ndikuedhe pakamera hanzi uyai pakamera can I add you pakamera vanhu vakuonei can I add you pakamera vanhu vakuonei imi ndivo vanozoronga andiselina kuti zviri kufamba sei ndangoti tikwanise kutite order guys animaona pangove neorder because madiaries ari kwese kwese
Andizivi kuti vari kwese kwese madhayaris kuti Namibia variko, kuBotswana variko, kuUK variko, kuCanada variko, kupi variko. Hani munoona. Kwanzi Great Hope 6 and alright. Andizivi ndozati Zororo is 3 months. Zororo is 3 months. 6 months izvo ina andizivi. Kana Zororo makambani makuru kai. Makambani makuru akari saka vanoti 3 months. Exactly tendai mariwo. Mubadara DSTV every day. Muso unovaona vigwere neZ World guys. How we gwine Z World? Poland variko wana Sibrita. Varipo andiseli nenda wana comment section. Animona. How we gwi kwa tichete nyaradzo. Ndichakumbira kuti muswe nikikiri tichete nyaradzo ina ndichitizve manyaradzo ini. Nyaradzo antomboizivi nditora zvezororo. Vema tichete zororo ma members vachauya kuHaiti. Ndichakumbira kuti muitigwe matichets mese. Vachauya kuHaiti vezororo. Ndichakumbira kuti muitigwe regalia mese. Ndichakumbira ndonongona kuti vangani vane mapolicies vanenge vari kuningikiri vakajoina Zororo vari kugroup reHaiti. Ndichaona kuti munenge muri vangani. Ndikaona kuti munenge muri vangani then ndobva ndakumbira nhamba yoyo yematishets nemakepu kuti muitirwewo. 3 months Zororo chete. 3 months. Only 3 months. Andimoona. 3 months. Hanzi koma benefits munoheupa here kana wana. Nai nyari. Isusu pana patina kutogara atisi burial society. Nyari, urukunzwisisa. Tiri vanhu vakangogara pamwechete vanotamba pamwechete. We isusu diaries we are just like a family. And it's not mandatory kuti tinofanira kutokubatsira zveginya. Ndoti mupabatisei papo. It's not mandatory kuti tinofanira kutokubatsira zveginya. Ukauyawo even ndiri ni simeli ndikaenda kati rubatsiro, todabatsirwa. Kana musiwe vanhu vasina handikwanisi kuvatsamwira. Kana kuvaisa maoko momwe kana kuvafundumwarira kuti ina vana kundibatsira sei. Handiti wazviona. Kana vanhu vari vakasunungukawo vachida kubatsira, vanokubatsira. Remember zvanambotaura, hapana ma organization anotipawo cash pano. Hatina imari dzinobuda momwe mevanhu. Saka kana ukafa kaune federal police yako unovigwazve. Isusu chedu handiti tikumbeka shoti taitawo kuti mumwe wedu zveshuwa afa famba zvakanaka katuya kuzokuimbira. Toya kuzokuimbira aone kumeka zvinhu zvese zvafamba zvakanaka zvainda. Sema diaries ndiwe wafa. Anditi tinogona kuita inonzi chemawo asi hatimanikidzwa futi. Andoona. Asi semumwe wedu sekuti munhu wedu tinogona kuita chema kuti guys uyu munhu uyu kimisi munomuziva achitaurisa mucomment section mumwe wedu. Anditi ari kunzi abayiwa nebanga kana kuti adai. Handiti ngatiitei chema munhu nemunhu 20 rand. Takawanda zvekudaro panapa. 20 rand iyo kinogona kutoricha kana 13,000 kana 15,000 tese pano. Tutora mari yakatakwisa kumba kwenyu vana vako vose vachibatsirikana. Tatopedzawo pedu semadiaries. Handiti kana tafunga kutora iti mumwe wedu afa guys ngatsvage vanoenda kumusha nebhodhi. Handitika kunoko hapana hama iripo atitsvage tinotogona kutotakura bhodhi yako isu kana hama dzikatipa consent vari kuZimbabwe kuti uyai nayo ndimai vari kumushaka mwana iwashaikira kuno. Handiti pane hama uyai nebhodhi tinogadzira mapatoinda newe tinokusiya uonga uri mumwe wedu katitakura sitogokusirani tokurasirani. Hapana watingakurasira. Kungoti esi muchingura ari kunzi afa afira kupi guys. Pane hama dzaesi chichiri kuitika tipe namba dzamai vake mama mati zvodii. Handiti ndine chiro chokuti mwana wangu avigwe kuno hakuna munhu ariko hakuna hama ngani mashamwari oraiti chitipa itsamba yekuti tiite zvese votipa toitaka zvese tinozviita isu tinozviita toita zvese neeverything totsvaga funeral totakura chitunha newe kuZimbabwe ikoko toenda newe tinokusiya kuna mai yako tomeka chotaseta kuvigawo ndo chinonzi family. Handiti ndo chinonzi family ichocho. Ndosamchona pakarwara mumwe wedu panapa arwarwa nemwana adini tinoendako we go there. Tinosvika paground tonoona tononyaradzana nemumwe wedu tiripo. Kana tichibatsira tobatsira tiripo. Kana chero tikasabatsira tikangosvika presence yedu iyoyo kuti wauya kuzoonekwawo nevamwe vanhu yakakosha nokuti muno muforeign land matiri. Handiti muforeign land unenge uchikodawo mwana anomira newe zvinhu zvikaoma. Wapanzwisisa handitika. Kwanzi nachera mapsi good sisi meni mutenda ndishwa tinointo chera kana uri iwe tinotofamba nenhikikiri. Andiselina vari kupiko? Andiselina where are you? Unongodawo vanhu amuna titusora tichitamba tiri panapa. Tusora tichitamba tiri pano, tusora tichitaura nyaya dzedu tiri pano tichidini. Ndio vanhu vawajaira ava nditi. Murandibeg ariko kurandibeg vananzitima ari papichepchep. Guys, kana vari kuda kujoina polisi iyo yeZororo iyi unongouya kuWhatsApp kwangu
handiti uya ku WhatsApp kwangu da joina finara yezororo uya ku WhatsApp kwangu ukauya ku WhatsApp kwangu ndobva ndadini hanzi mwana ari se Eric ari right ya Eric ari kutoimprove a lot. Eric ari right anozati vakatama vachagari kuya kwavaigara kuya. One of the diaries Iripano pakavabvisa pavaigara kumukuku kuya kuya akavatsvagira room kuningikiri kuma location vagara pakanaka zvekuti nemwana pane panotoriwo nepevhimbe kuti mwana anenge achikwira wheelchair yake achipusha wheelchair achidi animaona saka ndokwakugara saka vakatopiwa mari kutanga business pano animaona saka vakatanga she's now doing a business my Eric saka vakuita business my Eric she's now doing business vakuita business my Eric animaona zuva rokuteya apa saka vakuita business my Eric saka mwana aripo ari kuenda kumafizio achidini handiti maona saka business aiwa ndochinonzi mandimukona zvandikudza chinonzi diary tina mai vatatinawo pane mwana wavo anga ane problem yekuti afambi akura 11 years 12 years andika tikatenga wheelchair pakaita one diaries yakati ndikubhadhara rent vakabhadhara 3-4 months rent vakapuwa start yekuti vatengesa vari kutengesa vari kuchingwavha vakabviswa kuku vaigara kwakuya vakaenda kunogarawo kwakanakawo animaona saka vakugara aiwa musikana yaya anonzi talent yakuendeswa kuhospital achiri kuhospital nanhasi but ndakataura natsisi vacho nesurazuro hanzi ave nani ari kunzi ave nani but ariko kuhospital anomaona hanzi ave nani ariko kuhospital saka ari kunzi achiri kuhospital but ave nani saka uyoyo zvatodai handifungi kuti achada kuenda kumbawe handifungi because ndakatozwa futi nyaya dzekuti anorova matombo handiti ndakatozwa kuti anorova futi matombo saka hanzi anorova matombo Shelly bvunza Andiselina ask Andiselina vakuchekere kana wakapa ma details ask Andiselina vakuchekere ndakazonzwa kuti anorova futi matombo so handifungi kuti zvanzi ave ndani kuti kumba anoenda movaziva vasikana kumba achatoindi kana akangotopora kumba atoindi munoziva game racho anomaona saka it is what it is anomaona right vekusirwa komai vaya vamai mbonoona vekusirwa mwana mai comfort variko vari right variko taka my comfort vave right takavarumura kavaya tabaya vakuvarumura my comfort na baba kuda takavarumura vaya vakuzvimiririra handi mwana takakudza mwana akura ave 2 years vakuzvimiririra mwana akura vakuzvimiririra andiwana saka kana tikakubatsirawo patabatsirawo tikasvikawo tinokukumura tinokurumura saka vaya takavarumura kana tichizongoendawo topota chimboenda kunodongorora kuti vari seiwo zvavo sevanhu vatakamboshanda navo but takatovarumura vaya takatovarumura dzimwe nyaya vamwe vanenge vasina kudzoka vachinipa feedback handizozivi kuti matombo anorohwa ekushuta aya matombo ekushuta saka kuti angaenda kumba hai matombo ekushuta ndinonyotaura neshona because muzuka anosensa saka ukaita live ukataura nechirungu mawedzi wayo anogona kutokata live kana kutoibloka kuti uri kupromota chinhu zvakutaura neni because moziva imwe saka ndotaura neshona right and the other thing chimwe chandada kuti nditaurisa ndapedza ndakutopedza mai baba munashe handizivi ati mwedzi asati wapera vakati mwedzi unoyi saka handizivi mai munashe variko kubasa saka vakati mwedzi unoyi saka handiziviwo tichangodzwa naivo hanzi udzai sisi vake Beulah sisi vake vanonzi Beulah kaiza mwana wamangu ndibvunza handizivi takavarumura nditi tikakubatsira pana patingarambi tikakuita sokunzi we own you handi ukauya panapa ukabatsirwa we release you woita zvaunenge uchiita zvokuti wazoya nefeedback zvavakwaura hauna kuya nefeedback hausi munhu wekuti we own you teta kuti uya uchitiudza kuti zvipenya kukurarama sei saka vanhu vamuri kutiudza naprincess ava ndakaguma kuvaona kudhara patakataura navo kudhara iko ndanditozivi kuti vari kupi vari kurarama sei vari kudini kana vasina kuya kuzoti vazondiudzawo kuti tiri right kudii handingazorambi ndichingoteverera masoi ndichagavana ndinoziva saka chana sachoti vanogona kuva vari kuvari vapenyu sisi takatobatsira takatopedza takatoita move on to the next person anoona saka kuti tichazoramba tichiteverana navo kuti hey tipe feedback upaimba kwenyuku hatidaro tinongokubatsira and then tokusunungura woita yaunoita
Animaona, because we don't own you, we helped you. Chet. Animaona. Mumudze msikana waya. Tendai uri kureva talent here. Tendai uri kureva talent here. Anzi ana apologize. Andizivi na ntoma sana bomona kawanikwa here. Avepo here ma streets ana wacho. Andizivi. Andizivi. Animo here ma street ana wacho. Anditombodi zvekutoti ndichita kutomutsvaga wandisitombomutsvaga ini. Plus ruregero rumanikidzwe munhu anditi ruregero runobva kumunhu rumanikidzwe munhu. Right. Saka masikati ndipo pandichauya 30 minutes nagogovaya. Ndichangoya 30 minutes chete nagogovaya. Anditi ndichangoyawo 30 minutes chete nagogovaya kuti muzovanzwa kuti ndivo and then totangira ipapo. Animaona. Ndichazongoya 30 minutes. Biyula nyoni anonzi talent mani iyo anonzi Biyula here anonzi talent. Tendai anonzi talent ndiye talent wacho zita rake chero chero pachitupa anonzi talent. Iye Biyula yenyoni ye ndiye vandikutaura ndichataura nasisi vacho ndichavaudza kuti aite zvaakafambira kwete zvematombo izvi. Unomuziva zvekudaro Tendai anditi do you know her personally? Because unenge matauro ako unenge unomuziva. Na atingatevereri vanhu kuti kwai tipe mafeedback aiwa izvo atiti. Yokwazi kuti wabatsirwa unoda kunzana feedback unodzoka nefeedback. Animaona. Anonzi Biyula anzi talent mwana wake. Whoa! Okay. Alright. Biyula, alright. Okay. Right. So guys, ndakuda kuenda asisati ndainda guys. Vanhu veCape Town, team Cape Town. Yandi tukumbirawo kwedu we. Vari kudukai tinokumbirawo 600. Tinoda kutenge kwai toda kuwedzera tenge matiketi. Kwanzi tine mahafuwo, kune vane mahafu ari kuti toda kukumbirirwawo ma 600 kumbinga dzedu kuti titenge titeni vaite function yavo yavada kuita. Vanhu veCape Town vada function yavo yavada kuita. Saka mari dzavo ikoko kwanzi dziri kuti shotewo. Andimaona. Saka please mambinga dzepa binga vedu vari kupika vanhu vachive Cape Town. Vanhu vachive Cape Town muri kupi? Cape Town people, where are you? Cape Town, where are you? Cape Town people, where are you? Hanzi vanhu vari mabasa ereni. Paita Abigail uchiti ndiyasimudza ruoko. Abigail manje hauna green button anoda kuedha. Yes, NG. I'm not sure about the time, but maskati. Vari kugadzira function yavo nyari kuHaiti Cape Town. Vari kugadzira Cape Town Haiti. Pana Abigail wirimidza chete uyo, but hana green button manje for me to edit. Hana green button. Hanzi nanambi Iripano. Uri Cape Town erewe. Right. Hanzi tiripo tiri kumabasa. Savedu weka vanhu ngononga yo vekutengera veCape Town, tengera yo at least veCape Town ngononga one wako unongononga ungosaputawo vaende kunofara vana majumba. One chete vaende kunofara vana majumba. Animaona. Please ndine half. Right. Okay, tell edeki anzone une old ningikiri old Facebook what how edeki download the new version ya Facebook tariro. Hanzi Cape Town ikuitirwa kupi? Iyo handizivi ni asi Cape Town ikoko. Apa ikoko.
Hello? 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 I don't. All right. Yeah, don't. I don't. Okay. Hands kuchira pa Constantia Rugby Fields. Okay. Abigail edeki awuna green bachat. Mu download my latest Facebook apps. I'm session sema app agdara. I'm edeki pa my life. Kuri kuno ne Cape Town chetere. Ne Cape Town ndo vari kuita yavo Cape Town. Joburg vari kuita kuno kuJoburg muna September. Joburg vari kuita muJoburg muna September. Saka vana Pretoria, Jamestown, what vese vanowira under Joburg. But ye Joburg yacho manje yafungwa kuti muite fast because number iri kufamba. Number iri kufamba parongodiwa vanhu 200 chete. Parodiwa vanhu 200 chete saka number yavo ndonati yafa iri kufamba zvikudaro. Saka first come first serve motomhanya. Ndanobatira 200 rand ubatire space. Go and pay your 200 rand. Ubatire space. Because kuchazara. Ukango number ikakwana venue inoda vanhu 200 chete. Venue inoda vanhu 200 chete. Right, vanhu vasigona kuedheka panapa. Unoona? Hanzi Harare, let's do ours in December or January. Okay. Yeah. Harare iri kushaya munhu anongoisa gumbo rake pasi kuti aironge chete. KwaHarare kuri kushaya mudhayarizi anongoti akuita gumbo rake pasi obva aironga KwaHarare ikoko. Obva vaitawo yavo yevekuHarare. Nokuti vekuNamibia vanenge vari kuita yavo. VekuNamibia ndapiwa madetails akakwana but Namibia vakandifonera vaiti vari kuronga yavo. Handitika vachida ngopuwa maguidelines ekuti vangaita sei and things like that. Namibia iri kuronga yayo haiti kuNamibia. Namibia iri kuronga yayo. Right. Mirationi. Hanzi tatobhadhara namudiwa tinotenda. Okay. All right. Tikuzama kutsvagira imbinga mucomment section. Manje ndingoona kunge vanhu vacho ndowe kuJoburg, ndowe kuSouth Africa. Kudzi uri kutengera wani tiketi? Ndibheni rongaika. Kudzi, who are you buying the ticket for? Harare vane mari. Harare vane mari. Harare vane mari. Harare vane mari yese. Harare vane keshish. Hanzi Gweru, let's do ours. Imi muri muSouth Africa mugoita kugweru sei muri South Africa? Port Elizabeth makawanda panapa, PE yakawanda vanhu pana panotoziva ini mvura ire imuite yenyuku makawandisa nePE. Kudzi, who are you buying? Kudzi wedzerawo zvewani vedu vemudhayarizi Cape Town apa atengewo tiketi. Pretoria amoenda kuJoburg. Kanzi naKudzi will pick someone from Cape Town here Kudzi kana kuti from kupi? From Cape Town here Kudzi. Uri kupika from Cape Town. Pika mucomment section veCape Town. Mimi Cape Town tichangamuwa. Munokundigwa sei kune Joburg imi Cape Town? Joburg yakati changamu. Joburg yakachangamuka. Imi Cape Town chiko. Uyu mbinga ndampina uyu. Pana kuti mumuchomuendera fast mumhanye kwaari kuti ndauya. Makato relaxei. Manyai kune mbinga yemuti ini. Mumana. Cape Town makaita segu. Joburg yabvuta kudhara. Joburg hainonoki. Joburg ide yabvuta kare. Munomuendera uyu. Apo ndapinda uyu. Munomhanyirira fast. Ndauya ini. Obva anonga waanoda ikoko. Woisa yako 6Y yokuisira 6Y.
Hanzi auya will send you name. Thank you. Ushu ndiye mnakangwara aenda uyu. Uyu ndiye mnakangwara ushu. Pana aenda uyu. Ndiye mnakangwara uyu. Pane munhu aenda uyu ndiye munhu akangwara uyu. Muri kuti tiri pakamucomment section indakupindirai mupinga. Imi mamhanya kakuenda kwaari. Atononga munhu wake, anonga munhu wake. How much is this height? Oh, cheripo kauya ushu. Marizebhegi. Ushu. Chera uya ndisekisa repana sari kubvunza kuti imari ushu. Mwamhanya. Cape Town ushu. Ndapina. Ndiye sekisa repano varidzekesha ushu. Manyai. Vanhu veCape Town garawo mari. Manyai uko. Chimanyai uko. No, here 800 ndeye Joburg. 800 ndeye Joburg. Hanzi Facebook yangu yauri mnakapinda. Animona. Wole Cape Town 1.2. Ma Cape Town inodhura ifana neJoburg. Cape Town inodhurirwa ifana neJoburg. Ye Cape Town 1.2. Tosaka vari kuti tine ma 600 toda kuwedzikwawo. Because mazhinji ndiwo ana madhumbi uko. Loloka iwewe ronga na nikiri. Ronga na tapiwa nashe. Tapiwa nashe aripo imimi ronga lolo. Zimbabwe kwararo. Ronga imi. Rongai. I said Cape Town. Yes, I said Cape Town. Yes. Sisi laina already. Oh. Mfano wangu laina. Oh, uyu mfano wangu laina. Joburg yangu. Cape Town ndi mbodi pesa. Na Cape Town mboya ndigare nemipasi dzise kuchanga. Ndikudzise kuchanga. Laina akatora vanhu vake veJoburg handisi ndivana achandipa mazita. She will give me the names. Pa5 ivava laina ndokumbira uti semai vemwana tachitaura. Pa5 vanhu vako ndokumbira uti 4. For 5 ndikuda kuisa mai vemwana mai vaEric. Mai vaEric vari kuda kuenda uko Haiti. Vemwana ava vatachitaura kuti vakagara vakabviswa kumukukuvaya vane mwana anorwara uye takatengera uche. Saka ndokumbira uti vaEdhi pa5 apa. VaEdhi pa5. VaEdhi pa5 ipapa. VaEdhi pa5. Then guys mwatengerewo achihoro. Vane murume wawanzadzi yedu yaya yekushutwa kuJoburg kwatoenda kuya. Anyway mutengerewo achihoro. Handitika. Mutengerewo achihoro moziva situation yekuba kwake guys. Asi unoda kuenda uko Haiti. Saka pangwetawo munhu anongomutengerawo achihoro waya uyu wekushutwa murume wekushutwa kuJoburg hanzvadzi yedu vaya. Anomaona. Please vanodawo ticket. Vanodawo ticket hanzvadzi muroora wedu uya. Handitika. Muroora muningina. Ningina wedu yanodawo ticket. Achihoro. Saka please anoda ngotengerawo achihoro ndiani. Achihoro pane Joburg ndikutova advocate vedu vevanhu ava tuwa. Nokuti situations avo munodziziva. You know their situations. And you already chose 5 people. Okay, all right, no problem, including my Eric. All right, okay. I will buy. Oh! Actually, thank you, Sly. Achihoro mapinda admin mukuita basaka admin. Thank you, Sly, mighty. Thank you. Kwakwesi Limpopo munotoya kuJoburg. Kana tumoita kwenyu kuLimpopo ikoko. Limpopo munosungwa kwenye mapurisa kuLimpopo mune mapepa. Muya kuJoburg uko. Anomaona. Hanzi SIS MELLY inbox ya. Cherisi agana chamwana. Madhari zako ngone yekutamba koko kuinbox ikoko. Amen. Ngone yekuta kuseri koko kuinbox ikoko kuti odi. Thank you, Sly. My achihoro mapinda. Achihoro mapinda. I hope admin mukuita basa. Hanza mazimba mundipisa amanyemwe zvekuti ufunge hanza transfer Cherisi account. Thank you, Sly. Thank you. Hanzi Kim ndichambotanga vanhu ndizoti situations dzadzo dzakamira dzakadai. Vari vakandinesa toda kuenda wava. Ndiwa ndiri kutoda kuchimbotanga ivavo. Ndiwa ndoda timbotanga. Imimi vana Kim si munochaparika chikapuka muchimbo mira muchimbodi imimi kwaita zara ku inbox. Right, ndikoda ve Cape Town guys. We Cape Town just 3 mbingas to buy for 3 people Cape Town. 3 mbingas to buy for 3 people. Guys, I have number for my Eric so I can communicate. Yes, all right, no problem. Yes, you can talk to my Eric direct. Yes, no kan ndikumbotaurira maniki iri panapa.
Saka pasana 3 guys. I need 3 varu Cape Town, 3 mpinga to buy 3 Cape Townians ticket only nas 3 chat. 3 people to buy for Cape Townians. Tukuta some comment section. Bingo. And look from the Cape Town. They are from the Cape Town. Anasana mboenda. Muri Cape Town ne job ekichimbomirai. Ne job ekichimbomirai. Job please. Imimi muchiri kure. Detranyu chiri kure. Mchatengerwa. Detranyu chiri kure mchatengerwa. Mbomirai Cape Town itangi kwenda ku Haiti. I think they were the trouble paduze. Ye Cape Town I think it's in June. Adiji. Ye Cape Town in June I think. Ye Cape Town I think it's June. Cape Town yale June. Cape Town. Cape Town in June. Alright, Cape Town zvamunoita imimi ndai munonyoresa mazita enyu kuna Miluka. Indai munodza Miluka tione kuti tikudhila nenhamba yevanhu vangani. Endai kuna Miluka. Please get off admin team before depositing as money is attract sending fees, please. Last year admin are paying charges. Okay. Alright. Brenda Moyan, send the details. All right. 25 June. Cape Town ipai master enyu kuna Miluka. Ipai Miluka master enyu Cape Town ku group renyu ko ipai Miluka master enyu chiona kuti tikuweka nevanhu vangani. Iwe chose ni vapo zvezororo pumulanisa tisima agent vapo iwe ne comment yako ini nditoriwo agent pano. Bisa comment yako ini nditori agent unoya uchingokanda mwambotaura nesu. Ini ndiri agent. Oh. Unoya okumbira nditi ndokupa nokuti ndiri agent wo. Wewe ndokumbira okukanda ndizvi makati ndoti ine ndinoona kuti ndiri agent. Anzi chiko na Branti kota tipinga no. But Branti nokuti uri kuwedzera ani sha. Branti uri kuwedzerawo ani vediwe. Branti nonga one way kapa. Miluka ndiye admin ka vediwe. Miluka mdzipuro. Aiwa Jose Chimbomirai. Jose Chimbomirai. Tari ndlovukadzi. Tari ukutengerani. Anasi muri maita enyu mauya. Tari ndlovukadzi. 6 wire. Kana Brown vanoenda tani ngabvisa yake mari. Ayo muri kusangana pakati ka musi kuvabvisira yese. Muri kubvisa hafu chete. Ende amupi ivo munopa admin akasaenda mumwe anoisa hafu yake oenda. Saka Brown na Tari ndlovukadzi nonga ivo vedu Cape Town 11. Yes Matilda. Nonga i 11 Tari ndlovukadzi mfana wangu. Tari ndlovukadzi, where are you? Ndakuona, hakuna kutiza ndatokuona. Ndakatokubata ikwiyo kubata nkunzi chaiko. Ndo ndakatoita. Brown tin. Tari ndlovukadzi. Hembe yei naitino Captain inonzi chinopfeka hembe yaunayo. EIT, you wear what you have. Isa sudari zawo isinyaya kuvairirana kana kuti kunodi. Isusu kungoenda kunonakigwa nekunoita zveIT koko muchisangana. Zvehembe zvava kutoda kutodidi ndemwe. Brown tin ukubatsirani. Brown tin. Ndlovukadzi. Sonia inyaya yeCape Town Haiti. Azizijorewo admin. Hands if it's half. Yes, it's half. Ush. If it's half, I will sponsor one for Cape Town. Ha! Maumana, don't you gonna line wangu anyway. What do I do with this lady? Oh? What do I do with this lady? Sanokazi Cape Town Haiti. Oh, hands if I'm paying wa umwe. Chibanya ikumbinga. Jump Kimbomirai, please assist English. And Haiti here na Yvonne. I'm not going to 900 yanga singa party chete here. Haina kunzipati chete here. Dema bomira kudisteba mbinga zenyu comment section. Yvonne, dema bomira kudisteba mbinga zenyu comment section. Makutuzo disteba manje. Fotoza kujisort what's going on. Right. Right. Tsanokadzi iwo rikambinga kadikika iwe. Tsanokadzi iwo tori kambinga iwe. Tsanokadzi iwo tori kambinga iwe. Tsanokadzi.
utori kampinga tsanokadzi wewe. Hanzi ndoda kutengera bullet ambassador kana ida kuya bullet andizivi tari bullet. I'm not sure because I hardly see it. Pana ana mwana mudiki ndakanzwa chinzi makorokoto anowana anenge ane mwana mudiki tari nonga mumwe kuti kana akati handisi kwanza kuuya unoisa mumwe munhu bullet pari trick tsvaga umwe munhu tari tora umwe munhu nemi ndapinda tari uyo pana kuti mumhanye pana tari muri kubhizi kukweshera mukomedza madhova nekapitani mondikuonai manyai pakomedi yatari iyo munozvini witness erapo manyai pacomment section yatari iyo manyai pana tari uyu nokuti bullet ndine madhauti musati ndabvirira kwandiri indai pana tari ndovukadzi pacomment iyo munotaura naye hanzi aubai for fadzai alright saka fadzai tora admin ndikanga atore manhingikiri screenshot yetu zoziva kuti fadzai kutengerwa naningi tari ari kutaura uyu inini muri bhizi kukomentana neni indai kune mbinga siyanai neni handisi mbinga indai kune mbinga uku iyo mbinga iyi iyo mbinga iyi kutoisa smile ikoko ndokuti tambinga yacho mbinga does not mean kuti you have to be having money unogona tambinga paspirit kuita rich in spirit rich in giving usina ndokuita mbinga kwacho ikoko ndokutoita mbinga kwacho ikoko mbinga zvino kuti une bhegi rekeshika hakapa chimburesikapa inondikona ini yakangwarira mujolo kapa maichali uya kuwhatsapp and let me call you simedi kana yapedza live ndonifonera ndikapedza live chingopika mucomment section wawada imomomo uzondifonera ndapedza live lazera handitorina kana mari shandisi mbingi tsanokadzi wapinda pane komenda ndaona apa wow thank you Leah thank you Leah wow tsanokadzi zvako zvaita wow tsanokadzi zvaita Hey, I'll pay for your flight. Somebody took a Dianu. Give me see. And they give me that. Muruka give me. Mama give me. Guys, Muruka give me. Imimichita so. Tora screenshot guys. Nda promise mese maka muchiterera. Yes, sisi wangu wauya. Sisi wangu waduruka mamoyo maduruka. Hanzi inbox. Iwawa nsanokadzi ndaku inbox. Oh, mama murozi vapindira. Cape Town chete. Kwete Joburg. Cape Town chete. Sisi wangu vapindira. Pane ari kuda kutengera tiketi haitsi. Anonzi Tari. Anotengerani nei mama mu. Anotengerani. Shamari. Look at me binga. All right. Kwaina Kimisi my guys, ndapromiswa muchiona na Kimisi kamwanaka, kampana kangwaka. Kwanzi simera I want to buy you a ticket. Mazviwaka a flight ticket to Cape Town. Mamunzwa anditi. Mamunzwa anditi kana ndizomitra live ndichimutuka. Kana asina kupromisa zvinhu ataura pane vanhu apa. Ndichakuitira live Kimisi. Kimisika. Hey. Thank you, Vanongo. Ndakamirira. Mari wakatiketi guys.
mari wakatiketi kuti kwai ndida kutengerai tiketi yakimisi kuti ndiendewo kuhaiti yeCape Town ndikimisi yadaro. Saka kimisi ukazazotenga tiketi live yandichakuitira ndichaita vhiki rese ndichikuitira live every day. Every day ndichikubaira live button kusvika watenga tiketi iroro. And I know, but I trust you kuti tiketi rangu tiketi unotenga ridhurika tiketi rekuda paCape Town. It's not expensive. Thank you mfana wangu. Muna kuita wafana ka? Yeah. So, right. Vakwana ka? Kaifanditi. Vakwana ka? And uta siri pasi kima yo ori munhu wangu zvekudaro kana tiketi rangu zati nouya kutongokuta kwenya zvangu. Tiketi zati nouya kudhurika Cape Town. Unonotengera tiketi rangu rotengwa newe ndopinda Cape Town. My ticket, it's you who buy to and fro. Yes, it's you. So admin Cape Town andukuzwa. Anenga kura baby did this month ka nigikiri bullet. It's this month June baby anenga kura iri. This month ka rangonzwa chinzi une mwana. Makorokoto wena. Inini guys veti Cape Town manzwa kuti nendriti. Mazvinzi waka tiketi rangu rapo. Oh man. Tiketi rangu rapo ni to and fro tiketi rangu rengera rapo nendirimo muchinji fast jet imomo. Anmona. Tiketi rangu rapo. Ndasara ne accommodation. And aita cheri wena. And aita mfana wangu. Aita mfana wangu. Right. Bedwe ndisirewo malafu ne malaxi pa comment acheri pana kimisi hapo. Ini tiketi rangu rapo rokuindeyo. Inda singatotarisiri kuindeyo ndakuchitoinda. Ndandisingatarisiri kuti ndoenda kuCape Town chiti chazvindira rangu yeJobek zvino ndinenge ndakutoenda tiketi rangu riti to and fro kwangu sarwa ndandipawo accommodation apa kumba kwake accommodation anzi story ewa vana vatidisho kwaiti vana havauyi zvana yasikana vana vangauya kwaiti sei zvingatokanganisa zvimukati kunakigwa sei vanhu vanosheka sei vana vabara nevana varipo hazvizoiti. Inde kugroup kwa Cape Town kumunyoresa mastenyu kuna admin uko. Chite tichiziva kuti muri kufamba sei. Anzi moya kumba kwangu na mata. Sure here masa ndekupi? Kudhuze nekuvhenyu. Thank you Kimi. Right, apana we Jobek anoda kuenda neni. Jobek anoda kufamba neni naye we secretary Jobek treasurer PA andoroko unomira ku Cape Town. Monya for haya. Monya. Hakuna we Jobek anoda neni chineti sedwe. We Jobek anoda kundiperekedza wedu kwa IT. Tinde kutimbo ku group re IT riko re Cape Town sanokadzi. Ndinokuda group. Nemi saka ndoenda nani hakuna were mbinge yeJobek ko Kimisi andetesezvo. Na Kimisi chingotenga tukanera po chingobaya tose. Chitenga 18 kilometers away from Kosendi. Akusikure manje naye mata padhuze. Group re WhatsApp riko. Chingwando tese zvedu nayo ndisano wana kuno tingofamba tose. Hanzi fadza yakuti bati for attire vedu we vanhu vapinda machina vaumana. Uya totengerwa ne attire. Hanzi accommodation iri ti kuhoki ndokupi na Kim kuti zvatoziva zveCape Town kuhoki ndo papi. Titomboda kuti tiwe Jobek anotivera ne bus flight ndemunhu wani. Kwanzi we Jobek unoya ne bus flight ndemunhu wani. Anowedzerawo iye we Jobek opinda neni flight. Naye we Jobek adanda neni ndiani? We Jobek amba kunda neni ndiani naini? Shumbresi ari kuti anoda kuenda uyu. Shumbresi uyu ari kuti aripo. Kwai unowedzera unopuwa yebhazi wowedzera ukatopinda semundege. Kwai unopuwa yebhazi wowedzera topinda tongoita weekend tiriko tomboenda uye bodo kutapa. I hope kune kuchipisa guys. I hope kune kuchipisa. Aza buy you do yekuti ufike kudikiri. You know. Tracy ronga iye bosi mkangoronga toya. Kwa hoki mukuku. Haiwa ndidi kuvata mukuku ini. Tindadi. Haiwa uzve mukuku bodo asikana haiwa kana. Linki piwa hii mkome zina link ini piwa hii madini neyu. Na jina link.
zvandi unotokwai unopiwa mari yebhasi iwo wozowedzera ukwira ndege nini. Kwatipo link yeWhatsApp ari kupiko Milka vape vanhu link apa. Handitese shumbresi handitese kwai natasina ndikuda shangu size 7 ukuda shangu yakaita seita tender. What type of a shoe are you looking for? Ukuda shangu yakaita seita tender. I can give you a shoe. Andotya ini ndege ndosvika kona ndikoda tikadonha ndidonhe ndoga ndifire mudoga tiri tuzviri nanditovatirirana ndoga ndege ndosvika ini ndege paya painosimuka paya aiti tichidai kutange ichazvirutsira zvangu mbe chinofamba tiri tu hanzi link vanhu vari kumbira link Milka vanhu vari kumbira link vanhu vari kumbira link people are asking for a link awa kunkukwandi sorry data password mirai muone guys imi zvabetigwa nemadhari I'm coming mirai muone zvabetigwa nemadhari mirai muone That's really for security, listen. Actually, you know they target this side. Right, guys, right, guys. Look at this. Look from the side. And the shoe size 7 I can give. My diaries, guys. This is my diaries. Can I do some times per second live and do some times per second live? I'll show you per second live. But my diary to me that should. My diary to me that should. My diary to me that should. Okay, guys. Hazvisi kuoneka. All right. Ndichakutadza here kana pamaskati pane suva tisikuona. All right. I'll show you majuvets, fitted sheets nemajuvet anosona. Isiva kuti teya majuvets still tongopinda nepanhengekere. Mirai ndozokutaridza yemaskati. All right. Majuvets anditika anosona majuvets nemafitted sheets anditika nemacomforters. Saka siviri ndakandoda kutumirai zvatumirwa. Here we are. All right. Ndichakutaridzai. Anoda kuti muzomusapota oka guys. All right. Ndichakutaridzai maskati. I'll show you maskati. Saka anoda kuti muzomusapota guys. Zvinhu zvake zvakanaka. Quality yacho ndeyatofarira zvamu. Cotton chai. So that mugozodiwo mugomusapota. Hey, white. White inoda vanhu vari smart guys. White kana uri chapasa ino usatore white. Anoona
white ndevanhu vari smart asi unoisa chi unoisa unotora makalasi aunoda anoshora majuvheti nemachichi. Mirai tigozovhura tinyatsoona, mirai tivhure tinyatsoona kuti zvakamira sei. Anoona mirai tivhure tinyatsoona kuti zvakamira sei. Handitika mirai tinyatsovhura tione zvakamira sei. We want to support motaridza. Yes, I'm going to show you. I will show you. Then you support you. Plus time winter guys. These things are needed. Senge vai vanofarira white mumba chichichi. Dokutaridza. I will show you guys. Wow, white and gold. White and gold. Wow, right. I will show you. So guys, ndakuenda tisangana maskati anditi. Maskati pandichauya nambuya vai. Ndozokutaridza yanditya. Pandichauya maskati nambuya vai. I think number yangu ye5. Can you share her info? Yes, Yoshana, I will share. I will share her info maskati. I will share. Let me open first, then I see. I will show you, and then dozo share nikikiri yake. More nigira. Anenge ari kuside kuna na Peter Marisburg. Kansakanganzi. But it's two. Shawaya ni Aramix. Saka ne mimi nongoita wa Aramix. Anongotumira ni Aramix. Handitika. So guys, ndakuenda. What time, please? Maggie, I'm not sure about the time. I Maggie. Mirai. Then my dode, I'm not taking a woman ticket. My dode, I'm going up a ticket ticket. I my dode, no guy one. My dode. No guy one. Hiwa. Guys, ide panani kikira panama gush. All right, Doctor Leah, all right, Doctor Tega. Leah, Doctor Tega. Doctor Tega, Leah. Ukamanyao, Doctor Tega. I'll take you. Maskati but ngozati pandeta live yani kikiri yabo kwa yana doka doctoriza first. Zvakanaka zvinhu zvinenge zvakanaka izvi. Zvakanaka zvinhu izvi. Right. Indai pana magwi guys, motengwa ticket cha magwi. Apa munhu wangu zvekutodaro magwi. Mai vadhoidhoya. Apa ndomucheketera mwana kunoku. Ndomucheketera mwana wake guys. Ndindogara nemwana wamagi kunoku. Ndindogara nemwana wamagi kunoku guys. But haadi kutengera munhu ticket. Aiwa. Indai kuna magwi. UK yakufona. Panenge paita mbinga. Manje ndikadaira UK ike. Life yakata. Life yadona. Pane mbinga irikufona. Ndikangoita vakange vari kuAfrica. Aigona manera shumba. Kwanzi namaidhoidhoi ndida kubhadharira manera shumba hafu yacho. Saka mene mera shumba kana ari papa enda pakomenti. Hanzi ndoda mera shumba. Hanzi ndoda mera shumba. Maijonga. Sindira jonga uri kupota Elizabeth yo. Takatironga iye niye kupota Elizabeth. Takatironga iye kupota Elizabeth. Muri kupota Elizabeth. Kuri iye ndai Cape Town. Makawanda kupota Elizabeth. Saka zvaitaka. Right, vatokwana 6. Vatoita 6 nhasi. Tozobata vamwewo tikabata futi vamwe 5 masikati bhu. Ngaine list uku. Guys, ndakuenda. Bye bye. Tobatana masikati. Atitika bye bye.